Ndishataura chokwadi panyaya nayo muno. Ndishataura chokwadi panyaya nayo muno. Mugara pasi zveimukisa maoko pasekuru. Right. Manzwa Samoni zvaraita kutaurwa ndizvo here zvamakanyoresa pasamoni nezvekutaura kuti pane ari kukutukana. Chokwadi ndizvo zvacho zviripo chaizvo. Chatakuda pano takuda kukumbira kuti muimba inochangamira amadzidzo vachinzwa mazwi yomatukirwo amakaita zvaari kuitira kuti nyaya yacho ione kuti ingataurwe mataurwa api achangamira amadziva. Tisati mapinda munyaya blessing shoniwa dare rakakudana kanokwana uchikundika kuuya saka nhasuno nauya kutonga usipo sezvakanyorwa pasamanisira wakapuwa kutaura kuti nhau tinotonga ichinakira nyakumhangara saka wakamirirwa nechidzina ichi dare rakutonga nyaya iyi mutongo wako uchazoona kumberi. Pindai zveni munyaya vamunonga vasati vapinda regai tiwedzerane kusisi kusauya kwako kudare zvinotoratidza kuti iwe uri kuziva mhosva wakapara. Saka iye zvinezvi wakuchitongwa manje nokuti dai wanga uri pano waizvipupurira wega nemuromo wako. Saka zvawaiswa uri yako zvichanakira mumhan'ari nokuti iwaupo. Simudzai nyaya yenyu tenzi. Rusumishoniwa aiuya kumba kwangu pangu parodi pageti. Taiti izwi risumuke vatongi vari kuvanhu. Rusumishoniwa aiuya kumba kwangu pageti achiritukirira zvinonyadzisa zvinobatanidzira zvechirume zvese nezvechikadzi achibatanidzira naamai vangu vakafa achitukirira zvechirume nezvechikadzi zvekupfekenura hembe. Saka akazvita kwemazuva akawanda zvaidzikanwa nemaraini zvaidzikanwa nevaroora vangu zvaidzikanwa nevana vangu kuzosvikira dati nini chirega ndiende kumapurisa kunomangara nyaya iyi. Ndakaenda kumapurisa ndakanomangara nyaya iyi ndobva yazokana nyaya iyi kumapurisa takaenda kukoti kuDarwin. Akasvika kukoti achibva ndatongana naye pamberi pamajistrate kuDarwin achibva abatwa nemhosva yokunditukirira ndichibva ndapuwa peace order yokuti asanditukirire zvakafanana nezvaaita izvozvo zvokubatanidzira ini nababa naamai vangu vakafa. Akaonekwa ino mhosva yacho neiyoyo zvokuti pano dzimwe mhosva yacho neinobatanidzira iyoyo akabvapuwa community service zvokuti ari kuita community service kutaura kwatiri kuita kuno kukliniki nenyaya iyoyo. Saka inini ndakazoya kunomhangara nyaya iyi kumadare dzemusa kwamambo nekuda kwokuti kwakatendererwa kwese kana kusina kutaurwa kunzi madzimambo havasi kuda nenyaya yekutukirira vanhu zvisina chikonzero uye kana dai pano chikonzero mhangara. Saka inini ndakazoya kunomhangara nyaya iyi kuno kwamambo nekuda kwokuti kutukirira kwakandiita inini mudzimu munharaunda yatigere zvakandipisa chimiro. Saka nanhasi uno ndakauya nenyaya yekuti ndise kwamambo kuti vachibatanidze kuona kuti chii chandakamukanganisira. Zvinova zvakandirwadza ndo zvakandinyanya kuzondirwadza izvozvo nokuti izvi aizviita mazuva ose kana achienda kuhwahwa kwavaipota vachienda anenge akanyarara. Ndakamutarisa so kana akudzoka kumanheru kuma77 kumapasi 7 kuma8 otanga kutukirira. Alright, tinotenda ndaida kuti ndibvunze zvishuwa pakuona kwenyu chii chingave chaisakisa kuti murume uyu akutukirire? Izvozvo ndozvimwe zvezvinhu zvandakatsvaga zvakazondiita kuti ndiende kupolisi kuti ndione kuti chakanga achiita kuti anditukirire inini chandakanga ndamukanganisira chii.
izvo ndo zvinhu zvakaita kuti ndiende kupolisi kuti agone kunditsanangurira kuti chandakamutadzira chii. Polisi ikoko haana kukwanisa kutaura chandakamutadzira. Kukoti kwandakaenda naye haana kukwanisa kutaura chandakamutadzira. Asi ndingade kubatsirana chenzo mbokozi tinofanira kunzwa nyaya woze kudzama kwaakaita achitaura mashoko iwaya pamberi penyu. Ane mamwe here pakugara kwenyu naye kwamunomubva makamutaudzana neimwe nguva yatingati akada kutora zvekumashure kuzviunza? Ichokwadi, nokuti kugara kwakaitika pamazuva iwayo yaakatanga kunditukirira iwayo kwakadaidzirwa kuti fertilizer yauya kwapresident. Ini ndairwara zuva iroro rakadaidzirwa kuti fertilizer yauya kwapresident. Vanhu vanotora vanodedzwa mazita kuti vaende kunopuhwa fertilizer yavo. Ini ndakaunzwa sekretari akauya kumba, ndakatorara akati gogoi madzimai vaenda kugadheni. Ini ndakatadza kana kuenda kugadheni uyezve ndakanga ndakatorara. Ndakabva ndamuka tukanzi kwanga munenge makatorara. Ndakati handisi kunzwa zvakanaka. Tukanzi zvinotoita sei? Fertilizer yenyu yauya uku, manzi muye mutore bhegi renyu refertilizer kuchikoro. Ndakati I'm very sorry, handisi kukwanisa kufamba kana kuti izvezvi kutomuka kwandatoita ikoko ndandisingakwanisi. Ndokubva vanditi saka toita sei nezvefertilizer yenyu? Ndakati chirega iwewe zvauri sekretari unonditambirira fertilizer yangu, ndikupe mari yokuti kana watora fertilizer yangu unotsvaga vane zvikochikari kana vane motikari wobhadhara fertilizer yangu yodi youya. Pamari yandiri kukupa kana yaita shoma, munhu wachene anouya pano anouya nefertilizer kana kuti anosiya kumba kwako, ndinokupa mari. Ndokubva aenda. Achisvika ikoko fertilizer yangu akapuhwa sekretari. Apuhwa sekretari, blessing akasvika kunotora zvine chisimba fertilizer iyayi. Ndokubva aenda naye achitora achiti hatichengetere fertilizer munhu asipo, uyezve hatine naye zvakawanda zvainzi ikoko aitaura. Saka kubvira ipapo pafertilizer iyoyo inini ndakazodedzwa kuti nasekretari nasapo tukanzi fertilizer yako iri kunzi yakatorwa nablessing. Blessing anga asingafanira kuti awane fertilizer iyi nokuti zita rake ranga risipo, uyezve zita rake kana murejista mamwe harimo. Zvokuti kudai zvanga zvichinzi zita rake ranga ririmo, taitarisira kuti next allocation inouya maigona kuwana. Saka toita sei? Ndakati ine zvangu kuti fertilizer ingatorwa nablessing, saka mafunga kuti ndiite sei? Zvakazotenda kunomangarira kupolisi. Ndipo pandakazoenda kupolisi kunomangarira kuti blessing akatora fertilizer yangu. Akadedzwa nemapurisa uku, akasvika kunobvuma kuti takatora fertilizer. Tukanzi chienda unodzorera fertilizer kumuridzi waeni, anofanira kuwana fertilizer iyi. Akadzoka blessing uku papolisi achiti handidzorere fertilizer iyoyo kana dai zvakaita sei nasei. Ndakadzokera kupolisi ndakati haana kundipa fertilizer yangu. Ndokusvikira paakazosungwa woenda kuti kudharweni nenyaya yefertilizer iyoyo, kuratidza kuti pane nyaya yaari kuitira community service, pane nyaya yefertilizer. Ini ndakazopuhwa imwe, asi iye ari kupikira nyaya yefertilizer nenyaya yekuti tuka kwaakaita. Saka nyaya yekuti andituke yakabvira pafertilizer. Saka tiri kuti changa chisarisa kuti aputa chiya chikutuka inhauye fertilizer. Inhauye fertilizer ndochandikuti kasi nini handingamboti inhauye fertilizer nokuti handina kubvira ndataurawo naye. Chandingakwanisa kuita inini kuenda kupolisi nokuti ndakaona kuti neinfluence yaanogara ainayo alcohol handikwanisa kuti nditaure naye. Tiri kuti tanga tichitsvaga kuti chii chingasakise kuti muraini kuti mune vatongi vanenge vakubvunza magiti raini rese seyazongonaka pana baba vadu handi mafanzisisa. Saka chamakutaura icho tiri kuona sechinhu chinobatika kuti pane pamakasanganiswa pafertilizer, imi mukazopesa matiragani tinobatsirwa nemapurisa. Izvozvo ndobva atoona kuti munhu atova threat kwandiri kusvika kutaurirai mazwi asina kururama. Zvakaitika kwenguva yakaita sei? Kundituka kwakaita zvakaitika dzinopfuura 5 days. Dzakateedza
kana kuti aita akatuka umbomira dzinototi aitedzera mamwe matezi ayauya mamwe matezi asi zvese ndakazvinyora mabhuku ndaizvinyora kudhari mangu kuti nhasi andituka mangwana andituka apa matukire ake kufunga kwenye aituka dziri kumanguwani aiwadzotuka kuma7 mapasi 7 8 o'clock achibva kuvanongotuwa zvokuti vanhu raini vaitozwa vanotozviziva. Ane mumwe wamai ari munhu wamauya neangati pupurire nyaya yekuti blessing agara achituka kana kuti hapana? Kwangu kuri kutsvaga nyaya baba, tinotsvaga nyaya kana munhu aripo totsvaga nyaya kana munhu aratidza maratidziro yake aya mungazive makore ake kuti ane makore akawanda zvakadii blessing ane makore kufunga kwenye akaita mangani? Arigona kuva kuma 50 zvokuti mudiki kwamunhu mudiki kwekuri. Regai tisaparadze nguva nokuti tambotaura apa achiudzwa nomutongi audzwa kuti kusauya kwako kudai kwega kunotiratidza kuti uri kuita mhosva dzako. Saka takuchimutaurira blessing manje kuti anzwe tozopira nyaya kuvaridzi vayo chagamira amadziva vanoziva kuti mwana kana apara mhosva yakadai inoitwa sei, nokuti sitakuudzwa kuti blessing kusauya kwako kudare wapiwa Samuel nababa amadziva munyika mavo iri kutaura kuti uya kuno nokuyananise mwanangu. Kusauya kwako kudare chete ikoko kwatiratidza kuti iwewe uri mbirini, haugone kugara nevamwe. Saka munhu asingagone kugara nevamwe anoitwa sei blessing? Munhu asingagone kugara nevamwe anoita zvawaita izvi, kusvika kuuya pamberi pedare kuti utsanangure umbo hwako padare. Somatsanangurira aita mumwe wako akakumhangarira ari kutaura kuti wakamutuka kana kwana kuita mazuva anotedzana mashanu uchituka zvavatsanangura muno zvazadza mhepo imba ino zvisingakodzere kuti zvitaurwe pakaucha pachivanhu chedu. Saka isi taakutaura mavhiri kuti blessing kwauri, isusu pachezvedise vatongi tationa pachena kuti unomhosva. Wozida wangu uri papa wakagara kuda pane zvimwe zviviri zvataipindwa wega, but kusauya kwako kako chitatu apa kanhasi kako chi4 vamwe vako vachiuya vachida kuyananiswa pamberi pachangamire kuti nyaya igadziriswe, nokuti vana tozva mumisha munotadzirana, makatadzirana munouya pamberi pachangamire kana musina kuwirirana moyananiswa. Zvino zvenyadzi zvawakaita izvo uchituka zvakadzika dzika sematsanangurwa zvaitwa munhu. Isusu sevatongi ndichapirawo muno wangu kuda ane maviri matatu angakudzi. Inini semutongi maonero yandaita unomhosva ndozvakutadzisa kuuya kuno. Rega nditini ndikuudze muno wangu mutongi kuti mainzwa nyaya yomukomana uyu amene kuti pamwe munozvomungamutsanangurire. Blessing kutsanangura kuriko muchidimbo chivanhu chemunyika yekwamadziva hachitendere kuti unotuka nyika ichinzwa sematukiro wanga uchiita. Zvinotaura kuti panguva ino kukundika kwako kuuya kudare kunotudza zvakare kuti une mhosva. Saka taakupa nguva kuna changamire kuti vagone kunopendera mazuva aya ndova nemupimo weshamhu inokodzerana newe changamire. Mukomana uyu kudare asina kutuka ndokwanogona. Saka takuti tibatsirei yanhindira mutsine maita basa chivanhu chedu chinoti kugara unozwana handizozvo unoperwa nemunyu unowanova unoita sei unokumbira naye, but kana munhu adai noita kuti emisiti musociety haachagarika naye zvakanaka. Saka anoda kutenerwa kuti agone kugara navamwe zvakaita sei zvakanaka. Kunouya zvimwe zvakapfuura izvozvo izvi zvinoita kuti ude muvakidzani wani wako
handitazvibata imi ndimakatadzirwa naye zvii zvamukuda kwaari blessing kuti mwoyo wenyu unyevenuke pamusoro pokukanganisa kwaakakuitirai. Inini blessing nokutsvukirira kwaakandita mumarai zvinozivikanwa nevanhu vese kuti akanditsvukirira zvinonyadzisa zvichibatanidzira inini naamai vangu vakafa. Izvezvi nanhasi uno kunotova nedzimwe nyaya dzemarimuzuro chaiye akatsvukirira kuti dzimwe chemberi tiri kuchema kutaura kuno kumusha izvezvi nokutsvukirira kwake ikoko. Saka zvisinei inini pachezvangu ndinenge ndichida kutoti habviseri munhu kuchenesa amai vangu nemi wakati munhu kana uchiziva kuti undakuwadzana nomunhu wozvimirira endinarota kuti nyaya ndakanya kumhangara kana usina kuyambozvimirira panyaya yani yako handina chati kuzombomisa pamutongo panezvawakumbira ngavapiwe mombe yavo pamusoro pechitusi chetu ekukona blessing. Tapedza omuisira mbudzi mbiri dzemakosi nechangamiri neimwe ichadyiwa masadza kwaaitukirari vanhu vanozoti changamira havati vanhu vanotuka wese still in masenior citizens chemberi munotofamba makaputirwa mukachengetwa nemumvurwani wamambo handizozvo inguva yakanaka kuti musvike pamazera enyu iye angotadzawo pasvika kubudikidza nemunhura waari kutotangawo handizozvo. Saka hatina chatiri kuramba mombe yenyu anopai woitwa masadza ikoko achihuri ikokoko vanhu vogodya nyama yacho ndiye achaisa upfu nezvikwanisiro zvinoita kuti mbudzi iye idyike handizozvo. Zvinhu zvedu zvofamba zvakanaka zvinhu izvozvo shamani ndiri kuzvida mari munzvimbo kurova kuti garai matoteera zviuye zvinge zvapa zvino maita basa.